mwana wenyu Yesu Kristu akatifira pachipiyaniso akamuka kuti tigowana upenyu husingaperi. Mwana wenyu Munyaradzo watinonamatira nhasi akafirwawo naKristu pachipiyaniso. Saka tinokukumbirai kuti mumugamuchire achizofara pamwe nemi muupenyu husingaperi. Amen. Chiverengo chekutanga mabasa avapostoli 16 kubva pavhesi 25 kusvika pa31. Musoro: Pauro naSirasi vanonunurwa mujeri zvinoshamisa. Pokunge pava pakati pousiku, Pauro naSirasi vainge vachinamata vachikumbira vachiimbira Mwari dzimbo, vasungwa vachiteerera. Pakarepo pakave nokundengendeka kukuru zvokuti ugaro hwejeri hwakazunguzika. Pakarepo makonhi ose akazaruka, majoti omunhu oga oga akabva asununguka. Muchengeti wejeri paakamuka akaona kuti makonhi ejeri akanga azaruka. Akazvomora bakatwa rake ava kuda kuzviuraya, achifunga kuti vasungwa vakanga vapunyuka. Asi Pauro akadaidzira nezwi guru achiti, usazvikuvadze zvako, nokuti isu tose tiri munhu. Akadaidzira kuti kuwiwe nemwenje, ndokumhanyira mukati. Akandowira pamberi paPauro naSirasi achidedera nokutya. Akavabuditsa akati, varume, chii chandingaite kuti ndiponeswe? Ivo vakati, tienda muna tenzi Jesu, achaponeswa iwe nemhuri yako. Shoko raMwari. Akaenda kune rimwe guta rainzi Naini. Vadzidzi vake negurumwandira ravanhu vakaenda naye kuzoti ava kusvika pasuo guru reguta iroro. Wouno munhu akanga akatembedzanwa akafa, mwana mukomana aiva ari ndiye mwana mumwe chete woga waamai vake, uye amai vake vaiva chirikadzi. Vanhu vazhinji veguta irori vakavaperekedza. Tenzi paakaona amai ava akasiririswa navo, ndokuti kwavari, chiregai zvenyu kuchema. Ndokuswedera obata wayanza vainge vakatakura chitunha ndokumira. Yesu ndokuti, jaya, ndinoti kwauri, muka. Muchakabvu akamuka ndokugara, ndokutanga kutaura. Iye ndokumupa kuna amai vake. Vanhu vose vakabatwa nokutya vakarumbidza Mwari vachiti, muprofita mukuru amutswa mukati medu. Mwari azoshanyira vanhu vake. Nyaya iyi yaitaurwa nezvake yakapararira muJudhea yose nomumatunhu ose akapoteredza. Apa ndipo panoperera dama rakanaka raYesu Kristu ranhasi. Vakakomborerwa vanhu vanoti dzimwe nguva vakasangana nezvinorema mukati meupenyu vanorumbidza Mwari. Vakakomborerwa dzimwe nguva vanhu vanoti kana nhamo yanyatsobata, nhamo yanyatsovashanyira, havashemi vachisvimha misodzi, asi vanorumbidza Mwari. Hama dzadiwa, isu savaKristu, isu savatenderi, pane chimwe chinhu chatinofanirwa kudzidza zvikurusisa muzuva ranhasi.
tanzwa isu muchidzidzo chekutanga chabuda mumabasa avapostori chapter 16 kubva pavhesi 25 kusvika pa31. Tanzwa isu nezvekusungwa kwakaitwa Pauro naSilas. Hama dzadiwa, pane zvishoma ini zviri kundibata moyo zvandoda kugoverana nemi zvikurusisa pamusoro penyaya yatanzwa iyi. Chekutanga, Pauro naSilas hazvindibati moyo kuti vakasungirwa shoko raMwari. Chechipiri, hazvindibati moyo kuti vakarohwa vakapurwa vari mujere. Hazvindibati moyo izvozvo. Chechitatu, hazvisi chishamiso chakaitika chokuti pasi pakandengendeka, makonhi amajere akazaruka, ngetani dzakanga dzakavasunga dzikadonha pasi. Hazvindibati moyo. Chinondibata moyo pana Pauro naSilas inyaya yekuti vari mujere kwanzi vakaramba vachinamata nokuimbira Mwari nziyo dzokurumbidza. Vangani vanokwanisa kuti pazuva ranhasi varwarirwa kwenguva refu vanonamata vachiimba nziyo dzokurumbidza Mwari? Vangani vedu pazuva ranhasi vekuti tafirwa kuti izvozvi vamwe dzimwe nguva pakutanga kwatakaita gore, dzimwe nguva takatosangana nendufu dzinodarika nyangwe 3 mukati memhuri, asi tinoramba tichinamata nokurumbidza Mwari here? Vakakomborerwa vanoramba vachidaidza zita raMwari zvinhu pazvinenge zvakaoma. Vakakomborerwa vanoramba vachiona ruoko rwaMwari zvinhu pazvinenge zvisina kururama. Vakakomborerwa vanoramba vachiziva kukosha kwaMwari mukati meupenyu hwavo kana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka. Ndo chinhu chidzidzo chikuru hama dzadiwa chatinoda kuti chitinyaradze pazuva ranhasi tichirangarira mwana wedu akatisiya. Hongu rufu rwake rwakatirwadza because he was such a young and promising someone. Asi nenyaya yekuti Mwari vakatonga, Mwari vakava nemarongero avo, isusu tinogamuchira urongwa hwaMwari here tichiti Mwari isu zvose izvi ndimakazvipa tinozvidzosera kwamuri. Mwari isu takatambanudza maoko edu kuti tigamuchire urongwa hwenyu nyange huchitirwadza. Takakomborerwa isu vemhuri ino pamwe chete nevesangano kana tikakwanisa kugamuchira zvakatiwira izvi nemweya wekuziva kuti Mwari ndo varonga zvinhu zvose. Pane nguva yekufara, pane nguva yekusuwa, pane nguva yekuchema, pane zvinhu zvakawanda zvinotaurwa naMwari kuti zvinoitika kana tichiteedzera zvinotaurwa mumagwaro avo macheru. Mwari ndo vanoronga nguva ende vane nguva zvoona kuti chakati chinofanirwa kuitika nenguva yakati. Zvino hama dzadiwa, toda kuti isu tizvibvunze pazuva ranhasi kuti iwe nhasi kana zvinhu zvisingakufambiri zvakanaka unokwanisa here kumira panzvimbo yaPauro naSilas vakakwanisa kuti ndiri mujere, upenyu paunenge hwakandiomera, ndichibatwa kwete semusungwa chete asi dzimwe nguva senhapwa, dzimwe nguva ndichireduciwa to my lowest terms, ndisingaonekwi semunhu asi ndakuonekwa sechinhu asi ndigokwanisa kuramba ndichideedza zita raMwari. Hama dzadiwa, vangani vedu vanokwanisa kuti pazuva ranhasi kana ndichipfuura nemubani rakaoma ndichariita nzvimbo ina matsime? Vamwe vedu tinongoramba tichichema tigoti Mwari ingarendi yakadarika asi gwenga rangu hariperi nemhaka yei. Asi Mwari vari kuda kutitaridza mumuenzaniso wavari kutipa waPauro naSilas kuti paya pamunofamba nemubani rakaoma, paya pamunenge muri mugwenga, ini ndini ndichava chisipiti choupenyu husingaperi. Ndini ndichakusimbisai, ndini ndichakunyaradzai, ndini ndichakurwirai. Zvino hama dzadiwa, vamwe vedu hatigoni kuvimba naMwari. Tinototora kuti dzimwe nguva kana zvimwe zvinhu zvisina kururama zvaitika mukati meupenyu hwedu, vamwe tinotofunga kuti munyama it's bad luck. Sometimes it's not munyama, sometimes it's not bad luck, but that is the doing of the Lord. That is the planning of the Lord. Mwari vanenge vachitoronga, Mwari vanenge vachiziva zvakakunakira. You never know kuti Mwari vanofunga sei pamusoro peupenyu hwedu, pamusoro peurongwa hwavanahwo neupenyu hwedu. Kazhinji tinofunga kuti zvinhu izvi zvisandiwire, dai waro mukombe uyu wandipfuura. Asika kana wakupfuura unoda kuti mukombe iwoyo uzomwiwa naye. Ini ndinotendera kuti kana pane chinhu chinorema Mwari vakaona vachichitendera kuti chikuwire mukati meupenyu, Mwari vanenge vachitovimba newe.
vanenge vachiziva kuti une simba rokutakura mutoro iwoyo. Kana Mwari vakatendera kuti miedzo iitike mukati meupenyu hwako, Mwari vanenge vachitoona kuti une simba rekukurira miedzo iwoyo. Zvino hama dzadiwa, hongu takarasikirwa, hongu tiri kuchema, hongu tichiri mukurwadziwa, asi toda kuziva kuti Mwari vakatoona zvakakodzera kuti vadeedze Munyaradzi panguva yavakamutora iyoyo. Mwari vakatozviona zvakakodzera kuti vamudeedze kubva mukati medu, kuti akaziva kuti mhuri yawirwa nedambudziko iri vanotovimba nemi Mwari, vanoziva kuti muchazvigamuchira. Isu chedu chatinofanirwa kutaridza kuti tinozvigamuchira kuziva kuti Mwari ndo vanopa, Mwari ndo vanotora, zita ravo ngarumidzwe nokudii? Nokusingaperi. Kana tikagamuchira kuziva kuti Mwari, ini ndine madiro angu, asi madiro enyu imi makuru. Your plan is greater than my plan. Ndinoda kuti imi Mwari ndikogara chiziva kuti imi Mwari zvamunondirongera zvakakura. Kana ndikagamuchira kuda kwaMwari kuziva kuti nyangwe paya pandinoti mukombe uyu ngaundipfuure, ndizoti chero ndikagamuchira mukombe uyu, no matter how bitter the cup is, Mwari vanondikundisa, Mwari vanondigonesa, Mwari vanondirwira. Saka hama dzadiwa, toda kuti tizvibvunze pazuva ranhasi kuti zviya zvinenge zvaitika mukati muupenyu zvandisingatarisiri, zvinondirwadza, ndinokwanisa kuzvigamuchira here? Ndinokwanisa kuramba ndichinamata here? Ndokwanisa kuramba ndichimba nziyo dzokurumbidza Mwari here kana zvinhu zvisingandiitire zvakanaka? Vazhinji vedu kana zvinhu zvatoipa, utofunga kuti pamwe ndakatoroiwa, wotoona mazaya emunhu ari kutosera achimba nditakanurei mambo kumunhu wakaipa, wotoona munhu ari kusera achimba kuti Mwari uyai muzondirwira pana vavengi vangu, vakarimba musana wangu wavakachera mihoruma murefu. Mwari inenge yangu hapasina nziyo dzekunamata dziri kuimbwa, asi dziri kuimbwa mukutuka, dziri kuimbwa dzimangwa mukusotesa munhu, dziri kuimbwa dzimangwa nyangwe mukutsutsumwira Mwari. Toda kuti isu hama dzadiwa, zvese zviya zvinenge zvaitika mukati meupenyu, tirambe tichiona ruoko rwaMwari, tizive kuti Mwari ndo vanotirongera zvinhu, isu tigozvigamuchira nemwoyo une rufaro, tiziva kuti Mwari, imi ndimi munonyatsoziva, uyezve imi ndimi munoronga. Varungu ivo vanotaura kuti vane saying yavo inoti, when life offers you lemons, make lemonade. Kana upenyu ukavava, gamuchira kuvava kwawo, you never know the sweet thing that will come out of that. Isu toda kutenda kuna Mwari, kuti Mwari, izvozvo zvamunoita kuti ndisangane nazvo, haisi coincidence, haasi masanga. Imi Mwari matozviona zvakakodzera. As a Christian, I don't believe in coincidence, but I believe in God's design. Kuziva kuti Mwari ndiye anoronga zvinhu izvi. Kana ndasangana nazvo hazvisi kuti zvangoitika, hapana chinodzi chinongoitika. Mwari ndiye anenge akatoronga. Izvozvi vamwe vedu techikocha nai ko Munyaradzi chaakanga akumbofambira neRoddie akanibendere ikoko, ko angade akangogara pasi, ko akadi kuzobuda zvakatorongwa. Ende Mwari aitoziva kuti ndo firo yake. Iwo unoona kuti Munyaradzi avidzwa nefiro ipi isiri iyo yaakasangana nayo. Mwari ndo zvaanga akatoronga, isu ngatizvigamuchirei. Hongu ndinoziva zvinorwadza. Tarisai muone zviri kuitika mudama rakanaka. Mambo wedu Yesu Kristu ari kusangana nemudzimai uya akanga ari chirikadzi. Ndoda kuona kuti muone nekuappreciatawo dzimwe nguva imi matambudziko amunosangana nawo mukati meupenyu hwenyu. Mai ava chekutanga vakanga vari chirikadzi, zvichira kuti vanga vakaita sei? Vakafirwa nemurume, ndizvo. Chechipiri, mai ava vanga vane gomborero remwanakomana wavo mumwe chete. Uyezve society yavaigara patsika dzechiyudha, madzimai akanga asingaverengwi sevanhu. Tine urombo hedu madzimai, asi ndo zvakanga zviripo panguva iyoyo. Right. Saka honai kumomoterwa kwakaitwa chirikadzi iyi nenhamo. Munhu wechirikadzi ane mwana chete, mukomana mumwe chete, dzimwe nguva ndiye angachitoita kuti uonekerewo semunhu. Wobva wati iwe nyangwe musociety mamunogara hamuonekwi sevanhu, munoonekwa sezvinhu. Aiwa, izvi hatisi kunyepa kanoti kana muchizivawo nyangwe zvinotaurwa chero Yesu Kristu paanonzi akafidha zviuru 5 zvavanhu, mainzwa kuti vakangoverengwa vangu vari varume chete.
ndotsika dzechiyudha dzakanga dziripo. Saka chitarisai muone munhu asina dzimwe nguva waanokwanisa kutaura naye achigoverana naye dambudziko rake, murume wake akaenda akatungamira. Mwana wake dzimwe nguva paangati apa ndo pane chitarisiro changu, waenda zvakare. Ini dzimwe nguva semunhu wechirikadzi handina pekubatira, dzimwe nguva mwana iyeyu ndiye anga ari breadwinner. Zvakangofanana nyangwe nesu pasituation yatinayo yanhasi. You never know, maybe the role that was going to be played by Nyaradzo in his family. Maybe was going to be more of a breadwinner. Asi chitarisiro chedu ipapo chobva chapera. Tafanana nechirikadzi iyi. Tinosara tisina pekubata, tinosara tisina pekutangira, dzimwe nguva tinorasa moyo. Asi hama dzadiwa, ndoda kuti tigare tichiziva chinhu chokuti Mwari haatisii rwendo runorwadza tichirufamba toga. Mwari vanouya vachitinyaradza. Zvakangofanana nevarume vaya vakanga vakubuda muYerusarema vachienda kuguta ravo reEmaus. Mwari akauya, Yesu Kristu akauya pakati pavo ndokuvasesedza murwendo irworwo rwokurwadziwa nekurasikirwa kwavanga vaitwa namambo wavo Yesu, nekurasikirwa kwavanga vaitwa namambo wedu Yesu Kristu vakangara kuti anomuka. Ndo zvimwe chete tsitsi dzaMwari dzatiri kuona zvepazuva ranhasi. Zvinonzi Yesu Kristu akasiririswa navo. Nezvati dzitaverenga nechirungu zvinoreva kuti he had compassion. Compassion izwi rine madzi maviri, cum and passion, zvinoreva kuti to suffer with. Mwari anotambura pamwe chete newe. Mwari anorwadziwa pamwe chete newe. Mwari anochema pamwe chete newe. NdiMwari anofara nevanofara, uyezve NdiMwari anochema nevanochema. Ndosaka mamuona kuti ari kusangana nemudzimai uyu weku9 achida kumunyaradza, omudza kuti chiregai zvenyu kuchema, mwana wenyu ndinomumutsa. Asi hama dzadiwa, ndoda kuti muone zviri kuitika. Vanhu ava vakanga vakatakura chitunha chemwanakomana uyu pamwe chete namai vake, vakasangana namambo wedu Yesu Kristu pasuo guru reguta iroro re9. Zvichireva kuti vatosvika paya pekuti hauchakwanisi munhu kugara uri muguta iwava chitunha. Saka nokudaro watova muupe, watodarika upenyiso hwatinorarama. Taakukuisa kunze kweupenyiso hwatinofanirwa kunge tichirarama. Taakukuendesa kumakuva, haungakwanisi kuramba uri in the community of the living. Asi Yesu Kristu ndo paanouya ipapo, pamoment yatinofunga kuti now we have reached the end of the road, Mwari ipapo ndo paanosvika. Panoita maprocession maviri ekuti imwe iri kubuda muguta nechitunha yaYesu Kristu iri kuuya kuzoda kupinda muguta. Zvichireva kuti Yesu Kristu tikamubvumira kupinda mukati meupenyu hwedu, if we open our doors, if we open our gates to Jesus Christ, Mwari anotipa upenyu hutsva. Vanhu ava vari pasuo guru vachiti zvapera, Yesu Kristu ndo paari kuuya achishandura upenyu, and is changing the life of this widow for the better. He's changing the life of the community of 9 for the better. Ndo zvatinoda kuziva kuti Yesu Kristu dzimwe nguva anosangana nesu paya patinoti isu taguma pano, obva atitaridza humwe upenyu hutsva. Then he opens a new chapter in the book of our lives. Ndo zvatinoda kukumbira kuna Mwari kuti Mwari, sekutora kwamakaita mwana wedu, chitizarurirai chapter itsva youpenyu. Mwari, sekutora kwamakaita mwana wedu, chititaridzai dzimwe nguva nzira yekuti tirambe tichikuzivai. Mwari, sekutora kwamakaita mwana wedu, tinoda kuramba tichikunamatai, tichikurumbidzai misi yose upenyu hwedu. Mukada kutarisa hama dzadiwa, vanhu vakazorumbidza Mwari vakati muprofita mukuru wamuka pakati pedu. Hongu isu tinokwanisa kusamuona Munyaradzi mukurarama kwatinoita nyama nemweya zvichiri pamwe chete, asi tiine chivimbo chokuti rimwe zuva Mwari azotideedzawo, tichasangana naye mukati meupenyu husingaperi. Ngatirambei tichirumbidza Mwari mukati meupenyu hwedu, kunyange zvinhu zvakaoma, kunyange zvinhu zvisina kuoma, tirambe tichiona ruoko rwaMwari, tigare tichideedza Mwari zuva nezuva roupenyu hwedu, tigoramba tichimbira Mwari nziyo dzokurumbidza tisingachemi. Mwari ndiye anopa, Mwari ndiye anotora, zita rake rigorumbidzwa nokusingaperi.
ngatiisei mikumbiro yedu kuna Mwari. Endai nechipo chemwana wedu Munyaradzi wamanga makatipa. Tinokumbira kuti mumudzure tsitsi nokumugamuchira kana asati asvika kwamuri. Tinzwewo mambo. Tinokumbira kuti Mwari zvose zvatinosangana nazvo zvinorema zvisave zvinoita kuti tisaone mbiri yenyu neruoko rwenyu mukati mokurarama kwatinoita. Tinzwewo mambo. Nyaradzai vose vakaremerwa, vose vari kuchema panguva ino, kuti imi Mwari vatumire chipo chamweya mutsvene anova mweya munyaradzi agovapa nyaradzi yamazviro kwazvo. Tinzwewo mambo. Wedzerawo mikumbiro yenyu kuna Mwari. Tinouya kwamuri pamangwanana anotenzi tichingoda kukutenzai takaungana pano tichida kunyaradza pamusoro perufu rwomwanakomana wenyu wamakatora. Tinoda kuti mbiri yenyu ionekwe kuburikidza nemabasa iwayo. Tinzwewo mambo. Mwari Baba, tinokutendai nechipo chamunyaradzi wamanga makatipa. Chimuregererai pane zvose zvakatadza chiri pano pasi. Mumunzwire tsitsi, mumuisewo kuruoko rwenyu rworudyi, mugogara naye mumuzinda wenyu womufaro. Tinzwewo mambo. Mwari Baba muna masimba ose, toda kukutendai nechipo chokuru. Toda kukutendai nechipo chemanisha Mwari. Tinongokumbirirawo mhuri yepano tenzi wakarurama kuti vabatisise mazuva atanzwa nasisho wakanaka nesu tose vapenyu Mwari. Timuwanze chitendero nechitarisiro nechido pakati pedu, zvikuru sei chido pakati pedu Mwari muna masimba ose, kuti matambudziko ose atinosangana nawo tizive kuti imi muri mubatsiri wedu, muchikuwidzirawo chido pakati pedu, tichikumbirira vari kurwara tenzi muna masimba ose, kuti tinongokumbira ruoko rwenyu rwerudyi tenzi, kuti muye munotisimbisa inga makarapa vairwara munguva dzenyu, kuti aiwo musodzi mumwe nomumwe wedu ari pano tenzi. Tinzwewo mambo. Mazwa eMaria, Musere gracia manganeni, akakomborerwa navakadzi, akakomborerwa mwana mupenyu Yesu. Maria musanda mai vaMwari, mutireverere vatadzi, zvino napanguva kwedamu. Kristo mambo wedu, tisitirewo zvichemo zvedu izvi kuna Mwari Baba. Amen. Mukurarama nomukufa tiri vanhu vatezi. Amadzangu hakuna kana nomumwe wedu vanozviraramirawo mene. Hakuna vanozvirawo mene. Nokuti kana tichirarama tinoraramira tenzi kana tichimba.
Mwari Baba mupe upenyu hwose. Tinokukumbirai kuti musuke matadzo omwana wenyu munyaradzi neropa raKristu. Onai makamuzvara patsva nemvura yorubhabhatidzo, mukamuriritira achiri parwendo. Chimupinzaiwo mumusha mutsva, agare achifara nemi kwemisi isingaperi. Mambo ngaave nemi. Ipai mwoyo yenyu kuna mambo. Ngatitendei Mwari. Zvechokwadi ngatimutendei, nokuti ndizvo zvinofanira kuitwa, ndizvo zvinotisvitsa kuupenyu. Mwari Baba, imi muna masimba ose, nyakugara narini, tinokutendai misi yose, tichirevererwa naKristu muromo wedu, akabvuma kufa kuti anunure vanhu vose kurufu, uyezve kuti tive vanhu venyu narini. Naizvozvo imi Mwari Baba, tinokuimbirai misi yose, pamwe nengirozi navasande vose tichiti: gamuchirai mose muti, uyu muviri wangu unopirirwemi. Vapedza chirariro, ngatipembererei mununuri wedu, tinokurumbidzai mambo. Imi makatifira, imi makamuka, muchazouyazve. Mwari Baba, tinopira kwamuri mupiro uyu wechingwa choupenyu nomukombo woruponeso. Tinopira ticheuka kutifira nokumuka kwakaita Kristu. Tinokutendai imi maita kuti tive pano pamuri kuzopira mupiro uyu. Tumaiwo mweya wenyu azoita kuti vose vanogamuchira muviri neropa raKristu vave vamwe chete. Tariraiwo papa wedu Francis nomubhishopu wedu Robert navapriste, nesu tose tiri pano, navatenderi vesangano renyu vari pasi pose. Tipewo tose rudo runotumba kuti tive vamwe. Tinokumbirirawo mwana wenyu munyaradzi wamakadaidza akatisiya. Mutambirei wazogara nemi, akaitwa nhengo yaKristu norubhabhatidzo, saka itai kuti azomuka muvafi sokumuka kwakaita Kristu. Zaruriraiwo denga vatenderi venyu vakafa, vachitarisira kuzomutswa nemi, navamwe vose vakafa vazofara nemi vachikuonai. Tinzwireiwo tsitsi isu tose tiri pano, kuti tizogara upenyu husingaperi, pamwe naMariya muvirigo, amai vaYesu Kristu, Mwari Mwanakomana, pamwe navapostori venyu, navamwe vose vezvizvarwa nezvizvarwa vakaita kuda kwenyu, kuti tose pamwe chete tizokurumbidzai tichikupembererai tiri nhengo dzaYesu Kristu, Mwanakomana wenyu. Tinokurumbidzai Mwari Baba nomuromo waKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba tiri nhengo dzaKristu. Tinokurumbidzai Mwari Baba namweya anogara matiri. Tinokurumbidzai Mwari Baba kwemisi isingaperi. Muponesi vedu pachavo ndo vakatirayira vakatidzisa munamato uyu
chose ngatinamate tichiti baba vedu muri kudenga. Zita renyu ngarinamate, uye zvinoteedza, asi tinunurei kune zvakaipa. Tinunurewo baba kune zvakaipa zvose, tinzwirewo tsitsi kuti tigarike murupenyu rwedu, mutibatsirawo nguva dzose kuramba tichinzvenga matadzo nokukunda matambudziko, takatarisira kuyakomponesi wedu Yesu Kristu, nokuti ndimi mambo. Ndimi samasimba munembiri nari. Mambo wedu Yesu Kristu, makati kuna vapostori venyu, ndinokusiyirai rugare, ndinokupaiwo rugare rwangu. Regaiwo kuringa matadzo edu, muringe chete chitendero chesangano renyu, mupe vana vari vose rugare nokugarisana sehama nehama. Imi Mwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi. Rugare rwamambo ngaruve nemi narini. Wayana yaMwari Munobvisa matadza pasi, tinzwirewo tsitsi. Wayana yaMwari munobvisa matadza pasi, tinzwirewo tsitsi. Wayana yaMwari munobvisa matadza pasi, tipewo rugare. Onai wayana yaMwari, onai nyakubvisa matadzo apasi, zvavo ava vakakokwa kumabiko aya ehwayana. Handikodzeri kuti ndipinde muneni, ndingotaura izvi chete, mweya wangu unoponeswa. Muviri neropa ramambo wedu Yesu Kristu ngautichengetewo kusvika kuupenyu husingaperi. Amen. Panguva ino yekugamuchira tichakumbira vaRoma vakatolike vane mvumo yekugamuchira kuti vave ivo vachauya kuzogamuchira. Mangwanani namanheru Vaziwa Yeah.
Murudo norugare rwa Kristo. Kurukangwa kuseri. Kaende. Vari kuimba imba zvenyu. Varaidza kanguva mbichanana 12 o'clock chikafu chinenge kare. Maita baba.
makachena nagogo ngaite ewa makachena nagogo makachena ngaite
but program manje yekuti lunch 11 o'clock just after tea yanga yakaoma futi nzuri because kama pachi pambuse kwachi tea What's just after? yako lunch kabisa Mnakwenda mkicheni macho wapi? Mati? Atikupinda pamamonya papo. Tanga television high definition. Yeah. Manje suti yangu yaibuda kunwa utseri. Chango pa dry cleaner. Timbopinda pamamonya ipapo. Madumbo embiro vanhu vavaredzike nemamonya ipapo. Mati? Oh. All right. Timbopinda pamamonya ipapo. Pakatali. Yeah. Oh, imbotora ikisipanyama. Nema wakwani tsvinere mpota. Aiwanda nonga wani. Aiwa zvokunonga wani zvinozive. Ndozvamunodzikirwa mukicheni izvozvo. Ndangobata wani. Aiwa izvozvo zvamunodzikirwa mukicheni. Haana kana tsvinere. Wangopata one. Ndinoziva kuti haana kutsvina. But ari uko haazivi kuti haana kutsvina. Anokuona kuchipinza kutombota. Vakunakirwa zvavo. Ungavadi. Akakura nungavaita zvamuvasi. Ungagovadi. Mwana wenyu atofona Timbopindawo pamamonya ipapo. Pamamonya ipapo pamusoroi. Timbopindawo ka. tinongonochengeta imoyo Amani boza vakomana vavhare mbara. Aunenina. Ayo, ndeyava. Vapfeka tisheti yako. Vasazonzi vaifanizara vanhu. Aiwa chikafu chiri tea. Munya ipapo. Tovadyira bhonzo nekunda kusipopa mamunya ipapo. Paidiwa iri snapshot. Ndakapedzero ndiono rini kutimba mamunya ipapo. Komukisa riri. Munovadyira bhonzo pamamonya ipapo. Pindawo pamamonya. Ayo ndo yakaipa iyi. Pamamonya ipapo. Makanyanya.
Mukula here yako manje. Kutoona kigba. Sama kunwa makaso manje. Tiwaone kama kaso. Tuone kama kaso yako. Tuone kaso. Zumza tu. Big up to what? Big up to Princess Baby. I will eat. For the Castile. Yeah. Junedi. Where's your castle? Seems a castle yako shamba. Bring up to Princess P. Yes, memorial. Tone bodo ro pakanyorwa Munya ish. Abantu machibhodhoroka ndapuwa futi kaso zvakarongeka zvakarongeka tadya imwe lakalaka inonzi lakalaka usakuru kushuru kuvanda havana kudya vavete vakangamwa odovatorera mumba mix gwavha mix iripo zvese gwavha mix nasekuru wekushuru havana kudya asi indala zvangu asi vanamwe kevichi rakasina kuhwa moto ndambobvunza vamwe vati kwaii saladi vati kwadimi aina kuhwa moto ane chiroro handii zvakadero handidogoni zvakadero kabichi isina kuhwa moto kwaii saladi saladi yekudini nyandilini kabichi isina kuhwa moto vaisa zvikirimu pakati mabika kabi sina kuhwa moto nakuhwa moto ramaisa zvikirimu iyo nekirimu ronzi andakudya ini kabichi nekirimu risina kuhwa moto Makutohoiswa pamapotatoes. Potato marifraya. Kafraya potato. Ati kunoboilwa. Tosema tamati. Next time tichatohwisa panyama. Ndileni. Nezara nakula. Nezara. Mabika nakula. Kabichi ranga sina kuhwa moto, mapotato akona ngakafraiwa. Kwa hii saladi audi andili saladi ni kirimu kabichi moisa kirimu ice cream kabichi andile ine jara anda kumoda hanzi ndo wakazokwatisa mapongponi handi hatisiiva akwatise chi akakwatisa mapongponi hanzi hatisiiva nimabarwe teni kwangu ndarakapuwa saladi kabichi harina kudohwa moto
That's bad one, isn't it? And my bad one, don't you know evil? As I achieve it, you're going to what is. How can I do fresh? I'm Maputi. What is that? I'm going to put the Jay Joe Chimimba, unakutsara Jesse Jojo. Unakutsara Jesse Jojo. Ma kinke man. Ah. Sa tefana kuya mse Friday. Atakuzita vamwe akatoti komana kumasaladi kunotwa izvozvo here tingabva taenda tinorara kumba kwevanhu tichiimba usiku hwese zvemugeto kunoku kumpare kunoku aiva but vazhinji vaiti hanzi kunonga kusi kumufakose vaiti hanzi kumarimba saka pa manje ngoma ntaya pasisina apachaimbwa ka pachine nidhi yekuti pangaimbwe iripo ngoma dzatopera ndidzi detsekauya nezuwo ka akomana zvichitenge zvadzokorodzwa komana ka musadaro zvakwana please komana riri kuriniko okay maita basa tinotoenda tinotouya area kuenda ikoko kuningirini kuware news chichi ezvinozvita pane vatibikira lakalaka ava vamuri kuona tadya taguta ndo vabika ava handiti ka amene anzi vabika avananzi amayani maijakopo ambuya vamunya okay and then amayani ava Maichengele pa 217 next door neighbor. Okay, next door neighbor. Tinotenda zvikuru ko ava. Pa 220 sawira wa Nyaradzo. Maiwe kani. Maiwe. Ndisaka kuti achisuka futi zvese. Aiwa makanyanya. Mabikira vanhu makuvasukira futi. Aiwa makanyanya. Ava ndamayani zviya. Ava. Kembo pa 211. Kembo. Pa 211. Next door neighbor futi. Yes. Aiwa makanyanya maikembo. Tinokutendai makanyanya. Manga muchibika apa makusuka futi. Aiwa Mwari akuropafadze. Pane vasaririra. Alo.
Wakaida kuzvitinya. Wakaida kuzvitinya. Mukadzi wacho. Ndiani uyu? Mukadzi wacho chimobikira ndogara. Oh. Chivarangarira. Kaka. Basi vamudambozvitinya kanhai mai mwana ka. Mukuchiva kugara vanaka. Vaita kwaziya. Ya, sara pavana aripo. Maita munyama taziya adzimai. Aiwa dzinotenda. Aiwa basa ramaita riri kutoonekwa rikuru rakanyanya. Rakanyanya basa rama. Onai maplace ese aya. Mamwe acho suku aiswa mumba, mamwe acho. Vamwe vacho vari kubva neukwavo. Mamwe asati auya futi kaipa papa. Vari kubva neuko iyo. Avo. Vanonzi amai ani kwavo? Maisere. Mai mahere. Oh, vanonzi mai mahere. Ndo vabika futi laka here ava. Mai mahere. Aiwa mabika laka. Princess B vada kuzokuona andiziye kana vane rimwe zita ramunoziva navo. Aiwa ndivapi Princess B? Vari ku UK. Vanoita nezve? Kuna naita. Anoziya ndewe panapo iyanzadzi yamunya. Bika. Unazotoonawo. Hello B, how are you? We are fine. Ava ndiani ava? Miss Mahere ndovatibikira laka ivava vatadya laka. Aiwa maita basa. Munya tanga tanjimurangarira muzuva ranhasi. Saka munotwa gogwani? Ndinotwa gogo kuendepi. Gogo kuendepi? Ndinogara kukambuzuma ndiri muzukuru mukuru wamunya. Handiti. Unonzi gogo? Kuendepi. Gogo kuendepi? Muri muzukuru wamunya? Ndiri muzukuru wamunya. Okay. Tinopa kutenda gogo. Maita basa. Mukuru wake. Oi gogo. Mwana watete wake hanzvadzi yasekuru vake. Maita basa gogo.